Mhuri yeZimbabwe tiri kutambira mashoko anosiririsa iko zvino pari kunzi kune maZimbabweans vaiita basa rekuhodha zvinhu kuTanzania. So pane building riri kunzi rakakolapsa rakatsikirira vanhu. So far pari kunzi maZimbabweans vakatsikirirwa imomo kana kuti mavictims pamaZimbabweans i100 asi mazita haasati abuda kuti ndivanani, asi pari kunzi so far maZimbabweans vari kutariswa kunzi vakapinda imomo, nekuti panga pachingotaura unongoziva kuti ayo ninganga apinda kubuilding iriro kunohodha Dar es Salaam Tanzania, ndo kwakaitika zvinhu izvozvo. 100 maZimbabwean vakatsikirirwa imomo. Munongoziva kuti vanhu vanenge vari pakuhodha, it's December time yatakupinda, vanhu vanenge vachimhanyirisana nekuhodha kuti vaunze zvinhu muHarare CBD kuti vakwanise kutengesa mucheno, masmarts, zvamunozonge muchinotenga zvese zviya. So in short tiri kungoti vanhu vazhinji inhau dzinosiririsa dzatiri kusangana nadzo. Unogona kunge uri kutoshanda uri mushopu pamwe uchiti muruka wangu wakaenda kuTanzania, unogona kuzongonzwawo news dzekuti dzichakushoka, but chandingangokwanisa hangu kutaura nemi hama dzadiwa ende unogona kunzwa kuti kana breadwinner kana kuti ndiani angange achinzi ashaya. Zvandingangokwanisa kukuonesa hama dzadiwa ndedzekuti mutarisirawo news dzese zvichabva nekuTanzania. Asi ndingangokuvimbisai kuti death is not against life, but death is part of life. Munhu wese ndo nzira yaachangopfura nayo. Hatizozivi kuti unongo wadarikira uri papi, but zvinhu zvinosiririsa, zvinhu zvinorwadza. So ndangoti ndingodarika nepo ndichingokuzivisai nyaya iyi yakatoitika nezuro. Takati chimbonyarara tichiti pamwe zvichida unoziva kuti unogona kungomhanya ngotaura nyaya yaka pamwe hapana kana muZimbabwe anga arimo, because patakatanga kunzwa nyaya iyoyo vanhu mazita ndakatonzwa igona kutosvika kuma20, patikati mazita haabuditswe, vanhu vanozoita find out vega kuti building rakolapsa rikatsikirira vanhu, asi mazita achabudawo nekufamba kwenguva. Imimiwo ndimi muchazoziva kuti ningi wangu akaenda kuTanzania ndaane mazuva ndisiri kumuona, unobva watoziva kuti pamwe zvichida zvakazondowo nepamwe pane zvakazoitika. Saka ndo situation iripo, current situation iri kuitika right now. Ndangoti zvakakosha ndigare ndakuzivisai kuti muzive kuti pane zvinhu zvakaitika kuTanzania, Dar es Salaam capital city yavo, munongoziva hama dzadiwa. Saka ndangoti ndidarike nepo ndigare ndakuzivisa so that musazosarire pane zvinhu zvese zvinonga zvichiitika.